What is that one? Junius Shonga. Junius. Unobva kupi? Udande kunkumbura. Muri kwani? Awa ndiani wakaona awa? Vana wako wewe wakabereka wewe? Iyo unoziva here kuti uri muroyi kana kwete? Unoroya nani nani? Akadzi wani? Nani? Unoroya na wewe? Chokwadi? Asi unoroya nevana vako here? Naye muzukuru zvokutaura izvi ukumanikidzwa vantu kwete? Unoroya zvishosho? Unoroya nechiwe zvaunoshandisa pakuroya? Chisero chacho unacho? Wachipisa nemunamato? Kuti uzombopisa nemunamato chii chana chaitika kuti upise chisero chocho? Vana vakarwara? Ndobva wangotora chisero bva upisa here kana kuti makaita zvokuenda kumaprofita? Maprofita akabva kupa? Ko ngatiti naye vana pakapiswa chisero chimakanga muri pere? Saka chisero chapiswa ichi ndo chimwe chete chamaishandisa chisero chocho? Ndinokwanisa kubatsira muzukuru. Vazukuru matanga kuya panapa here kana mune kumwe mukamboenda? Asi kufamba tisona sekuru takurikudza kutanga kumuri mushure mukuona zvataiona maprofita kumbapatani. Maprofita wacho maibatani? Naye apa ye zvino zvivana ndovataura here kana kuti wataura wega? Sei wataura wega iwe? Vana vapone neniwo handisuzvida. Zvakanaka. Zvakanaka, hapana chakaipa. Ndinokubatsirai. Manje ndikanandara muka pompano matei kuti kakonzerenti kumwe. Ndikafuna nango wabwe pompano. Ndisati ndasumuka panapa kuti ndizokugadzirirai zvinhu zviri kumba. Ndaida vamwe vana vasipo vauye pano. Mwaje bajaza kuti kuchenera mwaje ndakakurambana mavona mwana akasimba miri yake umusana tinozvinda sekuru wakuta basi mwana akakuramba nyaya yekuti ndekuti kushibiswa mwoyo here kuneteswa here kuziva unakaita musha wake ukamudzitire zvakati se ubayo mukuru yamudiki zvakasiyana kuti picture yandamudze ingada asina na mari yekuenda aingouya patito unganira se toda sekuno chakati sei tiri kunotoya pamwe chete kumanikidzira ndokunodiwa kunda kuti damuzukuru uone
asi zvakangonaka ngoita zvinhu muri pamwe chete. Ndosaka zviri kutaura nasekuru. Sekuru ari kuti chii? Kuti zvichene kunyatsa kuti musha unyatsochena munhu wese azvichenure. Zvakangonaka ngoungana semuri. Mese mouya makakwana. Yo taurawo chokwadi chako semataura kuzvita vana vako vese vachiita se vachizvinzwa. Zvakanakirawo futi kuti iwewe kana wataura kudaro vana vako vese vachizinzwa. Paunosunungura urwu uchinzwa wapera pauri, vana vako moyo mavo mese unenge wazara kuti amai vedu vaita se vasunungurwa vachena. Nokuti iwewe ukasunungurwa une vana 2 ko vasara kumba vanongoti amai vachidina nazvo. Saka usunungurwa urwu unoda paruzhinji pavanhu pana amai. Patone vana vamwe vanotokurambira kuti wauroyi. Saka panoda kuti chapupu chibude pachena, then iwe vhore rutsiro. Iwewe ndiwe unosunungura chokwadi chacho wega. Vamwe vazive wawo kuti zvechokwadi. Then zvadaro zvane mukana kuti wosunungurwa vana vacho vese vaziva. Asi uchiziva vana vako vazive kuti iwe uri waita se wapera. Zvakanaka. Pamusoro yazoko ngatimbotaura tese tichionana naika. Makadi zvenyu azukuru. Munobva nekupi? Kwa boda gezi kushashi. Boda gezi shashi. Mudai matani. Amai ne vana muzukuri wana. Pampani pamubwera Nyangatayani. Pamauya panapa ndepasekuru Nyangatayani. Tikunzana napo. Nangwara bwa kumbana zuo. Vamwe kamboya panapa nezuro. Mwe bwana ko mwachidano. Vamwe pana maita vanyowani ndizvo. Unachezana kale muri kuchezana. Makambotaura mese here kana tamuna? Mafara adachoka. Mashoko akataurwa abva kuno nezuro. Kana kuti mashoko amainga pano. Ndo muri yenyu iyi. Makauya mune vamwe vangu asara. Ndo mauya nawo nasi. Izatwa muri yenyu yakwana here kana pane vamwe asipo? Alright. Dai mzuku. Nkhani ya mabwerera wana udafutokosera kuchoka urachida kukurudzuro wo uligo kafuto. Nyaya yamainga vana ava wakawatsanangurira kubva nezuro kusvika pari nasi. Udafutokosera? Wakawatsanangurira? Ndifuna wafutokoseri ine ndikubva vana vese na chipo. Ndoda kuti uvatsanangurire inini ndichizinzwa, vana vese vachizinzwa, vazive kuti chine chii uyezve dambudziko ramainga pano nderei uyezve riri kukonzerwa nei. Nokuti kutaura kwako hatisuda kuti titi wamanikidzirwa kana titi takumbunyukidza, doti utsanangure vana vazive wakasununguka. Ndizvo? Konzerwa nei mai wacho kubereka. Zvizovano kuti ndakatsanangura nezuro ndakati no, asi zvanezuro zvatikuda. Tikuda zvanhasi. Kana kuti zvanezuro zvacho zvitsanangure, usatarise kuti titenge takakudyisira mashoko atisikuda. Chatisikuda tikuda chokwadi chako ndo chatirikuda isusu. chokwadi ndechokuti kamhuri nokutambudzika nayo kamhuri. Ndiri saka kuti dambudziko chirete sei ripere kuno vana vakutorwara. Zvikuchoka ukoni. Zviri kubva kupi? Ndikubva kune Iwewe kuchita. Iwe uri kuita sei? Inini ndiri kukonzesa kuti vana vata sei vasawanisha anowana. Ukukonzeresa nei vana ava vese watikuona vana ava? Zviri kukonzerwa nei pavana vese ava? Uroyika. Mfiti mbani. Muroyi wacho ndiani? Ndiri kamai wacho. Umbarodza na vana. Unoroya nei? Kana kuti unoroya nani? Inini zvandiri manje ndozvokuti sekuru andikundekera. Kurota shwanda kurota njira sei plus ichizvibatawo ichizohakiwa kuvana. Saka muzukuru. Ndofiti ndo. Uri muroya usi? Ndiri muroyi. Umbarodza na vana. Unoroya nani?
amai fumi amai muruba varakatawa nesisuru sekuru nawe tadzuru mozvina funa uleke toda kuti utaure zvechokwadi zvisiri zvanezuro vana pamusoro henyu toda kuti titeerere maringe zvekutaura nani ndiani wenyu ndiani vana vangu kubwera machita kumugosva kuuya kwamaita machita kumugosva maita zvokumanikidza here kana kuti pachavo mai vanui amai venyu avo machita kumugosva mavamanikidza here kana kuti mavaita zvokuti amaitaurai zvatoda kuti isusu mutaure azvina kudaro toda kuti inyatsokunzwisisa chieneo futi orit ngatimbotaura muchii mukumubva zvaari kutaura mukuzvinzwa here imwepo munzati nefiti mweyo munozviziva here kuti amai venyu varoi kana kuti kwete kulera kwakuchitako kutaura kwavari kuita izvezvi regatiti imwepo makumbuka dzukoni makumbuka asiye ufitiwo makumbuka akhale nawo mafunga zvipi mafunga kuti vasiye uro here kana kuti vagare nawo arikutanga kuda uhere tanetendereza uroiwa chachobuda fufamba kana kutora unomboti waenda kwadhokta hapana chafamba mudumbu kurwadza makumbo musana musore pazinini tone 5 days kana kuja ndisutomboda kudya chikafu saka apa taimbofamba zvinesiku 9 kuzvinopera sei uya chigara kushama chigara kwabhodha gezi tomboona kana tichiti pano chikufamba hapana sekuru machi kukhala kwamukachita kwesere kwamukapita mukampata nayanuyone kwamaita kwese zvekutaura nasekuru Nyangatayani kugara kwamaita kwese muchifamba kupi nekupi kwamaifamba kwese mwe mukampata maimbomubatawo here kana kuti kwete maprofita tsiku yakutsidzuka ndifuna ndoda kuti izuva ramasvika nhasi rokusununguka kwasekuru Nyangatayani ndoziva kuti mundirasi ngati mwe matsidzuka akulera chati noti iye mwoyo make ari kusununguka nokuti ari kutaura zviri pasi pemwoyo wake haasi kumanikidzirwa haasi kana kuti mambatira shamu kana mumuti taura zvakati no hamuna kudaro auya zokusunungurai mwoyo wake nokuti ari kusunungura kwamukapita ndokuda kuti mudziwo kwese kwamaimbofamba mukampata nhasiwo razuva renyu rikusunungukawo maimbomubatawo here kana kuti mamusingambate asi toda kuti zivewo isusuwo kuti maimubatawo here kana kuti kwete zvimboakira zvinhu zvitombotaura sekuru kana maprofita zvoakira zvotaura zvinhu zvikumbapamba upowa mushonga urapiwa upore kunzi bva zvikumbapamba kuti zvipere sekuru zvikuramba kana kuti po muna matorokuna ushandi womunhu achipora iwo woenda upore woenda pana dhokta mumwe munhu anoenda pana dhokta upiwa munamato mushonga kuti mainda nobaya majekiseni 3 mapilitsi kose mumwe waihwara moyo papa akatopora imi hapana chapora chirwadza ndiparuti musana makumbo mudumbu zvese hapana kana kutambanuka seveko munangana chakurera mbara TV kuwana mumwe ane chekutaura kuvana ngatitaurei tini sekuru ndinoda kutaura unotaura sekuti ndane 6 months vaieporera chiwana chibereko neziso rangu ndinoda kudzoswa kuoneka ndatambudzika sekuru ndaenda kupi nekupi ndaedza mushonga yese muka ndapirwa hapana chikushanda ndikukonzera zvimara ndokugadzirira zvinopera kumabasa neduro kumabasa mabasa tiri kushanda mabasa zvikunyatsona tiri kusenza asi chatinowana kubata maoko kudai so hapana toramba ndinokumbira mafuta kuna mai but mashandiro atinenge tichiita unotonyatsa kuti mahwani inoita zvemagitari ndoridza magitari ndikatomboita mukurumbira makore atabva gore ra 2019 ndakarekodha umbaimba urikoni unoimba uchinzi bhendi ushandisa ripi unoimba uri kopi ndinoimba ndiri kubhindura ndinonzi John Kasvinaura bhendi riri extra msikazoze ndikatombopuwa gitari namakingwazi chaichai asi kubva ipapo ndainoti ndichitomufonera kudai so kuti anomukoma ndakuya kuzotora gitari rangu riyandika achizoti ataurawo zvimwe zvazvimwe akazondipawo gitari kana nhasi uno mabasa acho kubva panguva yacho hapasisina basa randiri kuona ndangosara ndaa munhu chete kudzungaira zvokuti vanhu vanotoshaa kuti ndiye ishuwa here munhu akanga ambosumuka panguva yeye ndinoti dai kusvika vatenda kuno zvidarikewo nekutsudzura muzukuru wabva ndinokusunungura muzururu zvidachitika pakayambapo zvidachitika zvimwonomwono zvakaitika pakutanga ndinozvidzosera kuti zvive zvirizvo chipo chako unzwike madziko mazhinji nzvimbo dzakakurisa kana titi nzvimbo dzakawanda zvinoita zvakanaka chitambo inotanguranyi zvinoita nekuda kwei
amai venyu vakusunungura ikavasununguka zviri pasi peumoyo wavo vadaira uroyi hwavo Ataira chadini na mtima wose. ende vadaira nemwoyo wese Ne chadini akumbuka kusiya ufiti. nechokwadi vari kufunga kusiya uroyi Kumbuka kusiya chadini. vadotosiya zvechokwadi. Ndinotenda. Ndakarora murume kuti akandobva ashaya mwana wangu uyu wekutanga uya ne 5 months. Rora murume wangu muna 2002 ndobva ashaya gore ndori muna May ndasiwa vana 5. Saka akashaya neaccident wapari zvakashaya neaccident. Sasa kuti zvinotongwanetsa kuti saka apa nini ndinomo zvinonga kuchema chungudzo sai mupenyu ndikasikwa ndi munhu akaita sei. Varume vacho vangofanira zvakafanana. Ini apa saizi ndinjaita muchapo ndiri vana vandinawo. Saka zvinhu zviri kundinetsa seko. Una mamuna kale pamuyi akhala na mweyo. Une murume ari pamba Akhala na mweyo. anogara naiye yuyu Mamuna afuna nimwe kumukhala na mabanja. murume asingadoti mugare nedzimba Wambagona naye. wamunorara naye murume iyeyo Kupasane rubaro ruwawe. ndiye ari kupai kuti zvibereko zvirwadze. Ne wana amuna ambagona na akazi usiku. Kana iye ndakatarisa iyeyo zvandikutaura nezvavarume ava vanotorana nevakadzi usiku zvinoita kurotera kuuya usiku vana vako varume ava afanira sekumweyosuwa tinotizoni fanike sendoti ndakatora mari kupa munhu zvezvokuzotizodzoka mari ndokutenda kumutorera mari yakufura sekwamukweretese toenda kumabasa kutsvaka basa wakati nhasi wekubasa mangwana usvika basa anza taita nheu ndakupa basa rei asi wakatoti ure nhasi usana mangatoshaya kuzota netsa kuna amai vanopota vachiuya kumba ukakomba kuorara nomubhedroom ako nomuru novaroora ini ndipondera vakadzi 2 ndakarauka vakadzi vadiki wouya kuti wobva kumba kuorara nomubhedroom ako manorara nomukomora mukuru saka izvizvo zvainetsa kuti ndivadzume zvainetsa inekuti ndotaura ndichiti sei amena sekuru muzonawo sei zvimwe zvanosara nazvo Reka timkonze chimara. regatozvigadzire zvinopera. Zapoti uchite chakumtima naye. Musaite chiri kumwoyo naye uyu Mwafika kuna ini. masvika kwandiri nini Tangizani ate. ndinokubatsirai kusvika ndapedza dambudziko muregererei muzukuru. Nemweyo zvinango nempepo zimbamfara. zvimwe zvacho imhepo dzinoita kumubata paari Mabvesesa kubera udachita ufiti kuna mweyo. makaita kunzwisisa maringe neuroyi wakaita kwaari iyeyo Basi wangu kuchoka na manje. akaita kupuhwawo kubvira kuna amai Mas anzalimbika kutumizira mboeka. anozosimbawo unoziva uroyi kana wapinda mauri wapinda munyama zvinosimba nokuwedzera kwako wega munhu. Apa ndofuna mweyo areve chadiki chache. Andinoda kuti iye ataure chiri kumwoyo chake azvisunungure akazvisunungura iye akusunungure iye pache zvake achisunungura imimi vana vake inini ndizvinongobatsira chete maringe iye achenura zviri mumwoyo make zvisiri zvokumanikidzirwa. Imabva kupimi shashi bodagezi Iyopo zinako mbali. inonzi ani zita rako iyo ani inonzi Junesi. Junesi ani Shonga. Unchoka kuona. Unobva kupi? Kuchingawo ndokupi? Iwepo kumbumba kwanu iwepo. Kumbura. Ndikakanda kuyangana kumbumba kwanu kuna nangu achita nsala wewe. Hanzi ndiri kuti kumusha kwenyu mimi. Kumusha kwakabereka iwewe. Ndikakutarisa kumumhuri menyu mimi ndiri kuona kune vanhu vakutedzana vakuita vanhu vokurasika pfungwa so. Dzibodzi pomwe na shongayo dachita nsala shonga. Zvangofanana naShonga, hanzi Shonga anonzi Shonga ndiye. Shonga ndibaba sepanomosazita wachariko atwashonga wacho Akurasika njere. aiwa Sako sakwana kuita sako sikurasika njere. Sako sakwana ndokuita munhu kwaye. Sekuru ari kuti zvoni ndikuona munhu haana njere dzaka dzinoita zvanaka kurasika njere. Akamwe aite zvino. Kuna nangu adachita nsala. Hanzi kutone vamwe vakatopengera ato vakutorasika njere zvokupenga. Adachakatika na matego. Umwe akatoenda nesango. Anonzi ani? Tambo. Pane mwanzi ari kudza akupenga ndiani? Akutopenga chacho.
tenga bhazi zoita kakupora savo kupora kwacho zvino pasi paunoma ubadzokeraamai kuti ati sazita wako futi wazukuru mawa tifuna tikuchosereni zvintu zvambarodzana mangwana inini ndikuda kuti ndisimuke panapa ndichinobvisa zvinhu zvamunoshandisa imimi munoshandisa chine chii musangoti gutu aiwa mbomira toda kunzwa iyo kukanganisa iyo toda kunzwa zvikutora uda kuvatsura sunoroya nawo herewe taura kana uchiroya nawo ukati kubatsire uchene saka chikunetsa chipa unotaendera kurota sekuchisere chinochipisa chinopiswa nemunamato chisere chocho takagara momubva tagara imomo ndochamunoenda nacho chocho ngachipisiwe chisere chocho sekuru ndo zvainokwanisa kuziva izvozvo semunhu ndingoti rota ndinorota chocho ndoende kwanene uruka sekuru kuti ndizoti chenodai nacho icho chiserecho uyu ari padhuze nemi ndiani wenyu muzukuru mwana wako iwe ukamupa uroyika uyu une zviri kuitika pane mwana uyu pane mwana uri padhuze naye muzukuru mwana mukwasha but pane zviri kuitika paari akatorora pakutanga muchitibhwanisa pochitibhwanisa sai ini ndina mari tapa ndina murume ndoita sei namisekuru zvandiremera kudaro mukare muri bemabanja masere mese muchigara musina dzimba majani mutandizani asi ndinokwanisa kukubatsirai gondo aturuka wako tinofanira kunge chimubvisa akurara vana munoita sei panyaya yefiwo kuti gona kusvika mukati memusha menyu tisvike mangwana tinobvisa urombwa uyu sekurapa nhamo yatinayo kwakutodzoka kuti maziri munhu wani ndiye tipei zuva rakakusunungukirai mashinapote kumbasa mpata mukamubasa mpata utai akurodzane mweyu mukuona nhasi ari kubvuma pano ari mudare masekuru nezuro aibvuma ari mudare masekuru sekuru mishonga yavo zvavanoita ndikuudzei vanosunga pfundo muroyi anodayira ari muno mudare mavo akasvika kumberi uku anokupandukirai zvokuti kuita kunge asingasiriye zvomaitaura naye ndaanoziva kuti aita se kwabva zvinhu zvake zvaita se kokwe makamunetsa kokwe uroyi wake anenge ane dzimwe dzaanenge achitemba dzimwe nzira dzaanokwanisa kuti iye pache akuchinjirei mutadze kuya futi naye panapa kana mafunga kumubata mubatire futi achiri kubvuma munhu uyu mangwana uyu anokusandukirai uyu haiye tovaziva vanhu atovaziva usati aiwa nhasi uri pano unopapanduka ko pese pakagara sei waidi kuvaudza zvaingoburikidza pahope nchinoita kuti nzvimbo dzarisingizoichita sei saka ipapo asi vanonevamune tavaudza kuti ini ndanikusvika munguva zvinenge ndoita zvigaro zvakati wakaudza ani nai pana akamboudzwa here maringe nezvazvo matanerota aneropa imimi makamborotawo here muchisvipa mata anorota ropa rabva kupi uye haroto anomuka uyu ndikataura zvinhu zviri pachena ndotaura zvinhu zviri pachena straight imi dai muzukuru kuti uye pano dotaura newe anzi unomuka uchiita sena sekuru uchimuka kuti umuke uende kunoroya paroya uri muroyo here aya ndoda kundizive pane chikamu chokuti tizive kuti iwe kuti uri muroyo wakaziva sei kohope dzakazoinekana kuti ukulota uchienda mudenga usingazive ukuzoti nomataya mataya unoita zvokuita sei ndesvika mati kusendeka mukasongamo ezvina
nazvino zvinoitika mukamwa mangu kusvika mate chakusomate chingondiwandira nkamwa anobuda neropa mazuva ekutanga chibuda neropa mazuva anenge kusvika yakangodaro mazuva ano iwe muzukuru apa wale wati ndirodza nangana kuleva wati ndirodza nangana kulota kuleva ayo ngatimbotaura zvokuti iwo wambotaura zvokuti mazi kuti unoroya nanhengi anditika kurota here kwaunenge uchiita kana uchirwa naye kurota seburukidze nekuhapihwa kwanga zvichiitiwa nekuvarota nevarota vanhava imi aiwa muzukuru inzonse muzukuru hatitoda kuti chatitoda kuita muzukuru una chii hausi kupenga kayo uri kupenga here ukupenga here nemuzukuru uri kupenga here aiwa pindura pane zvino pfungwa dzako dziraiti pfungwa dzako ndoda kuziva pfungwa dzako dziraiti ukupenga here pauya munomu unowe mushonga wamuisiwa here wamuisa mushonga pane zvawapiwa here kuti upinde muno hapana tikutotaura watobva kumba kwako wadya sadza nemvura yawano ndizvo pane zvawadya here wauya une pfungwa dzokusunungura vana here alright so rako kubvunza toda kuedza kunzwisisa kuti zvakutaura izvo ukupenga here kana kuti hausi kupenga ukutaura chokwadi nemoyo wako chatikuda toda kuti vana vazive chokwadi isu tikubatsire vana vako vachinzwa chokwadi uyezve uroyi hunopera nechokwadi urwere hupere kuvana nechokwadi ama kuvana ipere vana vagare zvakanaka ukuona unoriza zvemagitara ava semhuri kuedza kutsvaga nzira dzokuti iwewo uchengeteke futi vachinzwikawo mune dzimwe nyika zvavanowana kune dzimwe nyika kushava kunopa kuti iwewe uzoona ramangwana umwewo shuga kana umwewo tii handika saka tiri kuti zvoni isusu kusunungura kwakwe iwewe vana ava kuri pakasi pemoyo wako iwewe isi tozotera mashure totazvizazikidzwa handika hauna kumanikidzwa nevana kuya pano handika muri kuzvinzwa here vana amai mabatira shamukuya pano isusu munotiziva here sekuru nyangano makaona patv mafoni ndizvo zvechokwadi pana anowaziva here sekuru nyangano achifamba netsoka makambowaona kupi kuti watanga pano amai hanzi havana kumanikidzwa hamuna kuvarova kana kuvarova hamuna asi vari kupupura uroyi hwavo wasvika mudare masekuru Nyangatayani apa tauda kuti mugadzikane panze apo muronge zuva mopa vakomana vekwasekuru zuva mari yefiwo munobva nepapi pashashi pabhindura alright it's okay zvamunoita kana muchibva pashashi pabhindura apo muchataura nevakomana vasekuru panze apo handika vanotarisa makilometers achona mowirirana kuti mungareze mari inoenderana nedistance yekwenyu mugone kuti sekuru vasumudzwe vasvikechi mukati memusha pamba penyu mimi ndizvoka saka masununguka yenyu kuendachi panze apo munotaura nevazukuru vani vasekuru Nyangatayani mushonga inouya panze uyezve zvataridza kuti matambiro kana mapinda muno muso sekuwirirana kwamaita nasekuru amai vachibvumawo zviri pachena taane mukana wekuziva kuti taane direction taane mukana sekuru Nyangatayani vabvuma kuenda uchi mumusha menyu saka zvakakosha kuti kusvika kwasekuru Nyangatayani mukati memusha mese masunungura nemishonga yamuri kuchema munoita sei munopuwa saka ndakabvunza ukafira ukakaitawo hanzvadzi yedu achi anosirwa neava nemafira akaita baba futi tozoti hazvisi ndizvo zvinhu zvacho zvaikonzera ndizvo zvekutaura nasekuru kana zvekutaura namai venyu sekuru kuzadzisa chete nokuti mai venyu pavapinda mudare rino ndopavatanga kutsanangura vega handitika zviro kuti varemerwa nedare rasekuru Nyangatayani
ndorakonzesa zvidaro nokuti kubva nokumashure kwese amai venyu havana pavakambotaura chokwadi sechavari kutaura ichi. Makafamba kupi nekupi havana kutsanangura, asi pavakapinda munomu ndopavakadzi imi michendai munotora vana venyu vakwane munyatsokutsanangura pamberi pechi pavana venyu vese vakakwana vachizinzwira. Noti muvana musina gutsikana, vamwe vana vanga vachisaidhira mai. Hamusi mese makakwana mai maiti amai mamusingaziva kuti amai venyu vanouroya. Handiti hapana vashoma vakauya makava muri 3 kaimi, uyu nauyu naamai ava. Saka nezvinei mai vakadzorwa nezino vakomana munowirirana semhuri, motaurana nevakomana vasekuru nyaya dzefiwo, moenda musha munoita se munosonga isai maoko zvakanaka, sununguka yenyu moenda panze munogarira panze apo. Yes. Ndiani asara? Kune umwe asara? Alright, asara nedambudziko rei? Asombohwara. Warayo kuuya kwasekuru andinoona nawo sekuru kumbai. Zvakanaka. Uruwe wacho maunze here? Vana ngavabuda. Makaenda unomira uko. Makamera menendai uko. Umira kuside uko. Iyo mtsikana iwewe. Ukudzenda kupata ufini. Ukudziwa here ndaobata uroti. Wabweresa uli nyamala. Umira ndati waunze here zvinhu zvatakangobata waunze udalwataniro. Ndikuyamba lero. Ndikutanga nhasi nendarira. Nyamula zvinhu zvako kwere. Chidzokera ora nezvinhu zvako tibatsirawo mwana unobatsirwa. Chimbodzokerai. Imi machoka pambano kumenya rine zvinhu kumwe. Ima papana apa imi hamusikurowa nezvinhu here makabva panapa masvika ndakakudza kuti uroyi wamadena muchanosvika pakurowa nezvinhu kana kukanganisiwa nokuti uroyi unoda kuti kana muchinge maita dare racho momhatitangira hamusikurowa here iwe bafuna nevana kale bwino iwe usida kuti vana agara zvakanaka here ndikuzvira sekuru ndosaka ndakazosvika nako ndichitsvaga ndikuzvira sekuru sauti ndizo ikani mapasita ano ise mapigi enyu pana munhu akupatirana mapasita pane munhu ambobata mapigi enyu hapana neyo kwamachoka kana kubva wamabva tizichetera bata chadidi chokwadi zvo chokwadi marumani mweka marongedza mega hapana ambobata mapigi enyu mwe nomwangane rake uri kuzvibvumawo here furai mapegi enyu dzaiswa nani vhurai ngovhurai mapegi enyu handa hakuna ambobata mapegi enyu Noti muone mugutsikane mushandise chokwadi chenye maziso enyu. Ndabwera pakuyamba. Pamukauya pokutanga. Uya dale yamba rodzana chani? Uyakata anoroya nechiuyu. Chadalewa. Chakataura mbumira imi ngonyarara. Ndalota? Ata anoroya ne? ejise ndikati chakapisiwa chisere chechirima Ulibe kushoka. Hauna kupisa iwewe. Hauna kupisa. Basi tati chiponi. Begi rake nderi. Nangomu. Zvimwe zvirumu. Izvi fendezana Imwe bvisai zvimashure. Doti muone munyatsokuona nekugutsikana. Ndizvoka? Mese muri panapa mese chikudiwa maziso yenyu. Ndizvoka? Munyatsoona zviri kuitika nokuti ava vakambouya. Vakaudzwa nhoroondo izvo vanzoenda norongedza mabhegi enyu muuye nawo. Vauya nawo mabhegi awo nhasi. Ndizvoka?
ane mwana ungabata Tolewana. amai avo vachireurura vachitaura nyaya wakati vanoroya nei tipadzokorore papo vakati nechisero ndizvo here Nyamara. iwe nyarara da kubvunza avo ndikubvunza avo zvinoda ndibvunze avo Chisero ndashoka yako. chisero uto wakapisa chisero iyo Napodo yangana. ndati kuchisero wakapisa usatarise kumwe kuno ngatitarise apa Chisero ndashoka. chisero wakapisa here inini ndati zvaita una maprofiti saka ndakasei chakapisa chakati Ndashoka. wakapisa here chisero chakapisa maprofiti Yema, yangana. mira dotuone bhegi rako warongedza wega bhegi ndarongedza ndege hapana munabata alright hapana munabata bhegi rako hapana handiti ka zvinhu zviri pachena kaizvo zviri pachena ka alright toda kuti muone nezviri kutaurwa Muyangana. muri kuona hamusi kuona masikati pachena kaya zuva rakacheka nyika kaya muri kuona here mamaenda kumba kwenyu pane munhu ambokubatira mabhegi enyu iwe muzukuru aiwa noramba apa kuti sekuru handina Chikuchoka poni. chabva kupi ichi pamusha wangu chabva kupi amba pamba pako iwewe Nyamara. nyara rako Mese maone here mese Shabu. Napodo. Karani pansi pamwe. garai pasi pamuri pa Ndarata marirano. asati apedzerana Ndashoka. wakapisa chisero kaya Iyi shako ini. ichi hachisi chako ichi aiwa kasauti ndokata wenhozvete panaita aiwa wakudzoka tati zvoni iwewe chisero wakapisa ndozvavapo ka ichi hachisi ndizvo Imara ngati mkhani yako. inoperera mukati mudare nyaya yako totaura mukati umu topedzerana mumataro Ana vafana chosira mba. vamwe vanobatsirwa ndewapi vana mimi Uya kutaira nanti mansenge. uya kudaira nemwoyo wese here kanti kwete Amba bawasudaira nomwoyo wese. Kana takumba vanenge vakutaura kuti achita mwoyo wangu ramai mwoyo wenyu mina mantauri makati amai mwoyo wenyu ndochitipora mwoyo wenyu kana kwasekuru ndochitipore makati mimi aiwa mwoyo wangu nobasa ringu hakurapika mupore musadaro pizza vachinzi mimi mundimanikidza kudaira zvandisingazive inini nemi vane muri tu mimi ndimi makaenda Nyangatayani. kudanimanikidza vandimbonyikidza enda vari nemi ndoni yakake kwachitaura nei koma Mzukuru. ndapota zva muzukuru Ukakatizira. uri kumanikidzirwa here muzukuru handisi kumanikidziwa ini ndapota unga handisi kuzviita sekuru handidi ndakuti ndiyanane Tenga nevana chitaira mwe. Iwepo ukakatizira. iwe kumanikidzirwa here kanti kwete ini handisi kumanikidziwa ndoda kuti ndichere pane mhuri dzangu unoziva kuti kandachenawo aiwa zviri nani vanhu vanoita sei hakuna munhu angapinda musati kuchena pana mhuri dzavo handichada uroyi andivude eka andivude havasi kubvuma kana pakati padzavo havasi vakomana musadaro mozi makati ndozomakati kuchena kuno mhuri yangu timenzi aiwa ndikupanduka mupore ndamisa maoko nemwoyo wese wafunga kusiya here inini handisi kundozvida sekuru handidi ndamumisa so handisi kuzvida kana munoziva sevakomana zvausiri kuda ndezvipi apa muzukuru zouroyi handidi uroyi ndokuti uroyi wacho kuuziva here uroyi wachindi wouka yeye wekumuka uri kumuka here Akutaira. inzvai
kudara kwemunhu mukuru urowesiyana andititasara takuda kuti zvabviswa zvecho zvipiswe zvapiswa imi vanasikana mugeziswa mugadzirwa musimba wairohwa chirudziko iyoyo nezuro ndakakuda nezuro ngodora nezuro kusensengiza kuno kwacho ndokurohwa kwacho warohwa sei warohwa mbama here hawa mbama ndingangopera simba flat kazogomuka kana chinamatira hana kuziva kuti chichaitika seko apa zvindekedza muzukuru pawanako zvinonakidza muzukuru pawana wako azvindinakidzi sokutika vana vaka vakaga zvakanaka ndinoitawo sei ndinogara zvakanaka ko ndinoja anembogona kutsika kana bhaketi remvura ndakabva kutsika bhaketi remvura mutsipa chekundowadza musoro muchest musara makumbo zvese mudumbu chainogona kutopedza kana 3 days singachi unozombota kunzwa chinhu chichitofamba utoziva kuti wasunga uchinzonge ukasunywa kudai wabatwa chosiya wozonzi chabata saidii miri wese saka kuti utombonzwa kuti miri wangu ndiri munhu sekuru ndikunetsa ekani mutsigiro mwikiwe nembo ndoda kuti mutsigiro mwisiwe nyora mwaikiwe nembo maisiwa nyora izvo zvishokewe izvo zvopiswa izvo kuziretu tukuite mushurungamo mugadziro zvinhu zvenyu zvitambanungemo handidapora usiku bozwa mubva april muchibereko ndaidya mushonga type netype yemhuka hapana muzi munobundu munobuda muchibereko hapana nakupora kudya mushonga wacho wese kungodyira mahara pora hapana uri betani zvinhu zvimui konosimba sei zvinhu zvakadaro hapana seko hapana seko akanama kuti ndashoka angatinyepa kuti ndapisa pawauya nacho seiwe ye wangotinyepa kuti chakapiswa icho chakapiswa here chinhu chaona chinochivanzi chawatouya nacho dai muzukuru ndikuzvinza sekuru chakapiswa here chinhu chichi wachina kana banja mwensene mukonzi wenembo mwensene garai panza pamugadziro wenyora ikanimanja omberai maoko ubude panza apa munotemerwa nyora mese mukaikiwa nembo tifuna izvo tizvishoke mukatemerwa nyora izvi zvoda kupiswa izvo pafunika kukonziwa mankhwala yakukutata papiwe mushonga kana mugadzirwe mushonga wokugadzirwa imupache zvimwe rapiwe kupata izvo nayo kuti matatariwa iyi nokuti kubatawo izvo kana kubviswa kwaizvo hazvisuti zvapedza ndapata inde tomara ndazvibata zvabva konzeni mwepo mulinde tofanira kugadzira kuti imi muchipora manje mwalimba muzaleyo kwazinji taatalimba ife masimba muzotaura kuruzhinji kuti tasimba asi kutakakura tinodzoka tomboreka tatambura sei kunokuwa ndotodzoka sekuru ndikuona unirambirira iti ndidzoka sekuru taiwasekuraazotenda usekuru akandibatsira choti ana ndidini zvokuroyiwa cho ndikuti sekuru saka kunobvunzira vale zvimwe zvazvakupa sekuru anhu eno ndioneyo tikakonza nziko panogadzirwa uchenjeri akachenjera varoyi vava vandoto kabatiwa semabatiro aubva wabvisira turoyi wacho kwete kuti uramba ulipo so ari kupandukira akasvika kumano uchenjukira handisiri asvika asvika munoona ari kubvuma kumba vakasvika musi ubvuma sei andisi kutohuda sekuru kumba mawani nami ndachiita seikona ini sekunekumrovunzi dumbo rangu rese nichifamba chinhu chinzwa kufamba chitendera dumbo rese nazvindizoti chii chirimo upasa mukhwa unopiwa mushonga muzukuru upasa mukhwa mwenseni mutatarira mese muri kurapwa mwenseni muntu anabva wese ane zvaari kufunga wese anopiwa mushonga yake ndokupedza dambudziko nembo mukaikira ubukonde nyora munotemerwa panza apa kuna mbuya mara kuikwa nembo mupasi mukhwana mupiwa mapedza kutemerwa nyora mupiwa mishonga yekushandisa zvakanaka muzukuru ukonzewa wepo ugadzirwa muzukuru muchitarini pombo ukaita kamukufirato ewa handitodi sekuru kuti zviko zvinoeka munagadzirwa zvangu ukandoita kamwe menhu hako handitoda zvinhu izvozvo usekuru panyaya amatobvunza panyaya mabasa apa ndizvo chete izvozvozvo pane mabasa mukonzewa
Mukonzera muzaleyo teata ili. Munogadzira zukuru muzitana muzoona kuti zvishoma. Mukusudzana nokukonzani. Ndikutokusununga. Sly Media TV, building bridges.